hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo choshua, hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo choshua. Rikiti vo 17 minutes to 11 nasi makabatereko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandiva ndareva ndokureva ndiri mukati mekupfapfaita nokutsudzura dziri kuitika matima dose nyika ino. Muri yeZimbabwe ndinadzo ndikabata pano ndine nyaya yemukomana muri yeZimbabwe ari pasi pemakore anokwana kuita 20 akazvisungirira nozuro mushure mekubatwa achitina mombe dzokuba apinda mukati memwe nzvimbo mombe dzinokwana kuita 11 dzakavhurira danga rimwe chete ndokufamba nadzo ari mukati mekufamba nadzo ndokusvika muri imwe nzvimbo hakutoda kutengesa mombe dziya bati vanhu vakanyumwa mabhayasi achibva ungana ipapo kusvika vashedza mumwe mupurisa rega tinokota munhu uyo timbonzwa zvakamira sei kusvika vaona kuti mombe hadzisi dzake mombe dzabiwa ndokubva abatwa kudaro ndokusiya akasungwa pane zvakaitika. Ndini nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe, nyaya yandiri kutaura panguva inoi yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzera kuti munyika yeZimbabwe. Asi matauriro andiri kuita pamusoro penyaya iyi inyaya yemurume ane mwana ane 7 years akarepwa. Arepwa munhu uyu muri yeZimbabwe. Mwana uyu baba vemwana vakakwanisa kusumudza nyaya vakaenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa nyaya yakaenda kumatare edzimhosva. Yaenda kumatare edzimhosva ndokubva asungwa. Asi kusungwa kwakaita munhu uyu zvakazobuda kuti zvioneke kuti chii chakafamba. Nyaya kwairi kuenda kumberi ndokwandiri kwanisa kuti ndikuudze muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yemasabhuku. Vanhu vakawanda vari kuchema zvikuru sei nenyaya iri kuitwa munzvimbo dzakawanda nemasabhuku. Vanhu vari kuchema kuti izvo masabhuku ari kutengesa masenzi evanhu. Vanhu vari kuchema kuti izvo vasabhuku vari kutengesa mafuro. Vanhu vari kuchema kuti izvo masabhuku kukangouya vanhu vaviri vakamira vachiti stand yangu ndi stand yangu vakakutarisa kuti uyu ane mari akutopiwa stand. Masabhuku vari kutengesa mafuro. Masabhuku vari kukwanisa kuti izvo munhu ari kugara pamba pake ane 7 years kandi 15 years achigara koya mumwe munhu ane mari akutonzi pinda iwewe. Vanhu vari kuchema vachiti masabhuku ndio hama dzedu dzepedyo. Nyaya dzedu ndio padzinotangira. Dzozoenda kumadzimambo. Asi zviri kuitwa nemasabhuku hatizi kufara nezviri kuitwa nemasabhuku kuti hatizi kuti vari kuzvifambisa sei. Ari iwo vanhu vatinofanira kuti tirarame nawo. Vatungamiri venharaunda. Inyaya dziri kuitwa masabhuku kuti masensi ari kutengeswa kaviri. Vabereki vana vakafirwa nevabereki. Musha wavo iwo unogona kutorwa uchipiwa mumwe munhu. Nenyaya yekuti vabereki vafa. Mafuro ari kutengeswa. Muimba 1 inogona kutengeswa stand 1 inogoniswa kutengeswa katatu asi sabhuku ringe kune mari ndoko vari kutora. Nditori nemazita emasabhuku nedzimwe nzvimbo. Kozoita vamwe kwakafanana nedzimbo dzakafanana nekwa Mutoko. Vanhu vari kutorerwa stand nenyaya yekunzi vanyanya kurima vari kuenda vachitengesa asi munhu anorima mukoma KB munhu ari kushandira nyika. Anoenda kunotengesa kuma GMP, anoenda kunotengesa kune zvevarimi. Asi sabhuku ari kushevedzera kuti kurima kwauri kutengoko ibva muno vanhu vakatopiwa notice vane chibage chiri kufurura chiri mumunda kuti endai. Anoenda kopi bwana zviri mumunda. So vari kubvunza kuti ivo vanhu vanonzi vanodzingwa nemasabhuku kana kudzingwa nemadzishe munyika yeZimbabwe ndiyo nokuti ari kudzingwa muZimbabwe achienda muZimbabwe. Munhu anodzingwa namambo kana kudzingwa nasabhuku munhu anenge ambopara mhosva inobva papi kusvika papi. Uyezve paanodzingwa munyika yeZimbabwe anenge achiendeswa munyika ipi iyo nyika iri siri yeZimbabwe. Haana mutongo wanopiwa here kana mhosva iripo wanzi gara zvakanaka nokuti wakanganisa. Baba Isabel regai tiedze kuzobata vanhu vanoshanda nemasabhuku, vanhu vanoshanda nemadzimambo. Handitika local government kai public works. Tinzwe kuti vanoti kudini nenyaya kana kuti nhuna dziri kunzwa ka nevagari kana kuti vana vemuZimbabwe kuitira kuti vazouya panapa vazopindura zvese zviri kuitwa nemasabhuku even madzimambo. Baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri